Yonde to a blessing too. Nde makore 28 years. Ndoka nina sekura kumbia wa. Ndokonzo wa kupara, nezo wa makandite, hane uche ya makandite. Ancha si ancha sala pa nendo wangu kwa nenda ndenoenda wanda kupara singa iti. Ndotenda school. Marwenyu akuropa fadze, nezo manditira. Arisku kugona kuti ndoita sei ndorara here vanodi nekufara ndotenda zvikuru. Saka ngati ndezvipinzimbo dzamamuchikundikana kusvika nokuda kuti mangamusati manenjiya kwamaikara kwamagonda asingaende kana kwataita ndumbo anasingatoziyo ndakutotanga kutoziyo nasingakwiro ndovanhu kutosvika kwese ikoko nekwese kwandotasoro svikao. Ndine kufara kwakanyanya nekuti kana wauya kuvana veZimbabwe unokuchema nekuti vanhu nokuvayeuchidza kuti varangarire kuti kubara kwaasahwira kubara kwako. Nasi tinaye blessing muna inonguva mukati meunity. Oh, as you can see, I was blessing Segerera. She's all smiles. Tinokufara kwakanyanya, tinotenda zvikuru sei. A right to mobility, yakanzwa kuchema kwedu, yabva yauya kuzodzadzikisa. Tinamukoma shepherd pamashure, vakanga vambozamawo vamiramirawo. Aiwa tinotenda nokuti vakanzwa udoko doko nechikumbiro chenu. Nasi tazowana yakati kurirei. Dozvayo isiri kunyatsokukwana asi tine mufaro wakanyanya. Tinotenda kune vose vakabatsira. Ndorangotendawo Mwari nemoyo wakandipa wekurera blessing. Ndokutendawo mufundisi wakamirawo neni, unoziva miri wangu wandinawo. Pandaingoenda kwese ndaingonzwiri mudiki akukwanise kuita zvamunotaura. Ndaingonzwizai pane bepanhau blessing. Asi ndirakutendawo nhasi nezvandaitirwawo kuti blessing akwanisa kuwanawo uchee. Ndaibuda ndoenda kuchechi mwoyo wangu wanda achiti kuzvinondikasandikangu. Ndaingondora chisara pangu ini ndoenda kuchechi iye usara ari akagaidha pangu. Ndinotendawo zuva ranhasi kuti ndakwanisa kufamboonai kuenda kwesipesi kwandienda kuenda unongochingoendawo asi mwoyo unenge uriko. Saka ndoda kukutendai yeZimbabwe nekundibatsirawo kwamaita nechichemo changu kuna blessing. Blessing anodowo mablangeti nekuti kana kwanaya dambudziko racho rakakura. Sipo inokwanisa kundinetsa nekuti handishani. Ndinoita zvokutengesa mozotengesa ukagomerwa. Blessing anofana nemunhu mwana mucheche kana uinai. Asi ndakutendawo vamiramirawo neni kusvika nhasiuno. Blessing akatokwanisa kuchengetedza mweso yemandi. Ndotendawo Mwari nekutiraramisa pamwe chete na Blessing. Mwari akuitireiwo zvakanaka kusvika munhu anotenda.